zvachizoenda muri Zimbabwe noda kuti takona mawo veterans ava kunetsa army akunetsa the Zimbabwean army chiti aiwa ndima katipinza mu this situation saka you are the ones responsible kuti buditsa mu situation yakadai so azvipere mushe sana pina mashoko abuda nyogo muniyanda radio munoziva kuti aiwa inobuditsa nhau dziri authentic nhau dzemandoro kwati nokuti bva subscribe like kuti na on the bell icon ndipinda paindo paonyora vachiti it is not wrong for the people to call upon the Zimbabwe National Army to evaluate the strategy they used in 2017. The army brought us into this situation. The army must take us out of it. The masses are screaming to the Zimbabwe Defense Forces to take responsibility for the situation. We could be naive to expect help from Mars or any part of the world. Our help must come from our people best placed to resolve the situation. Veteran musician Clive Malunga arguing the army to intervene in the country's political and economic crisis the same way they did in November 2017. Satukona kuti veteran Clive Malunga ndiye atora mashoko awachiti aiwa army ndiye akatipinza mu this situation saka ndiye ndikwanisa kuti buditsa mu situation akada noda kuti economy ne politics zenyika yeZimbabwe awa zvadhakwa achiti aiwa ndofana kuya vachibuditsa mu situation akada noda kuti vanhu aiwa havachakwanisa kurama munyika yeZimbabwe zvauvaomera. Tudze mafungiro enyu nokudipa musoro pechitiko ichi anhu vano kuti pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu so ano subscribe like channel on the bell icon.